Zinot 4 haisi danger pabest ifree kupinda but usati wapinda chimbotangwa zishambidza wazvivengereiko kudaro kubva wazvishayira kanguva kekutungozvidiridza Everest inoita 10 cents, toothbrush 10 cents, Colgate 15 cents sipo yekugezesa i50 cents, mari yeposhani kokumboita soba zvimeke sense kumabesuko nyara ibhale vakomana ndachema respecte bhale uyai makakwesha mukanwa kuitira pakumwa tichazoda bhale kumabesuko nyara ibhale vakomana ndachema respecte bhale uyai makakwesha mukanwa kuitira pakumwa tichazoda bhale inondiremera ndosaka zvangu ndichida kota saka bhale kwandiri rakakosha but iwe unoita rekunanzva kunge stamboti kakusiya nezviguno chakokota apa maoko mhororodzi kugeza haugeziko kungokwenya mezi oda kubata bhale unotikwadzisa netyphoid kumabesuko nyara ibhale vakomana ndachema respecte bhale uyai makakwesha mukanwa kuitira pakumwa tichazoda bhale kumabesuko nyara ibhale vakomana ndachema respecte bhale uyai makakwesha mukanwa kuitira pakumwa tichazoda bhale mukuona mokopera kudhakwa makachena haunzi mboko unonzi ukuspenda pane yenyu iyi yekubhenda wobva washama apa mukana hauna kwesha kumba imba yakakosha chimbuzi panapa bhale rikachena papabhesi cause zvinopinda umu mubhale zvinonanga mudumbu hapana rivhesi kumabesuko nyara ibhale vakomana ndachema respecte bhale uyai makakwesha mukanwa kuitira pakumwa tichazoda bhale kumabesuko nyara ibhale vakomana ndachema respecte bhale uyai makakwesha mukanwa kuitira pakumwa tichazoda bhale kumabesuko nyara ibhale vakomana ndachema respecte bhale uyai makakwesha mukanwa kuitira pakumwa tichazoda bhale kumabesuko nyara ibhale vakomana ndachema respecte bhale uyai makakwesha mukanwa kuitira pakumwa tichazoda bhale chifino